Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndatochembera iyi nemukoma, nditori nevana vakatoroorwa vakabva vabva kumamarriages kwavo uye zvekare nevazukuru, but ava vazukuru vevanasikana vangu. Vana vangu vose vakomana vandakazvara hakuna kana umwe zvake ane mwana, nekuda kwemimwe mishonga iyo yatakabata pataingewo tichiri vakomana vechidiki. Saka ininiwo ndakazvarwa mumhuri yainge iine vana vainge vachikwana ivo kuita 17. Amai vangu ivo vainge vaine vana vavo vainge vachikwana ivo kuita 10. Saka baba vangu vainge vaine vakadzi vavo vaviri, saka vainge vakaita vana 7 nemudzimai wavo wechinumber 2. Saka ndikangoti mukukura kwedu life was very difficult. Munongoziva kuti upenyu hwekumaruzevha apa futi muchigara pamba panenge pakawandwa kudaro. Saka chose chainge chawanikwa nababa, then baba vaitongomeka sure kuti tawana zvekudya. Izvo zvimwezvo zvekunzi upenyu future, aiwa wega sedunga munhu waizozvionera. You know kuti in the old days waitofanira kutoti unge uchitozvionera kana kuri kunzi unenge wati yarukei, especially kana wazvarwawo mumhuri inenge yakawandwa kudaro. Saka ndikangoti baba vangu ivo focus yavo yainge iri pakutitengera zvekudya, then vana amai vedu ndo vaizova responsible nekuti tawanawo here zvekupfeka. Saka mukoma zvakazoitika ndezvekudai, pane pamwe firstborn yemumhuri medu paakazobva kumusha achiuya muHarare. Paakauya muHarare, it was in the year 1989, mushure mekunge atsvakirwa basa nevamwe vatete. Saka vatete ava vainge vachishanda kumayadhi. Saka mukoma ava vakabva vazotanga kushanda sagarden boy. Saka vainge vachishandira umwe murungu sagarden boy uye zvekare vainge vachishanda satea boy. So ivo mukoma ava pavakatanga kushanda painge paine umwe murume uyu naiyewo ainge achibva kuMalawi, naiye ainge achishandawo ari tea boy but ainge achembera. Ndokusaka murungu ainge akazoti ivo baba vange vachiuya kuzomushandira. Saka murume uyu wekuMalawi ainge akazobva kunyika kwavo kuMalawi a very long time ago, uye ainge asina kana kumbogara akazodzokera kunyika kwavo. Saka vakabva vazotanga kuwirirana, ende mundarauya hanzi ainge ava kutoona sekunge ivo baba vedu was like a son to him because vainge vowirirana. Saka murume uya akabva achizotanga kurwara, akarwara zvainge zviri very serious. Saka munongovaziva varungu kana vakangogara vaona kuti unenge wanyanyisa kurwara, zvavanozoita ndezvekuti vanobva vazokudismissa. Saka akabva azodzingwa basa mundarauya. Zvino akati adzingwa basa haana kana pension yaakambopiwa. Saka mukoma vedu ndo vakatotanga kutogara naye because ivo mukoma vainge vasingagari pabasa, but mundarauya ndiye ainge achigara pabasa. Saka vakabva vatanga kugara naye mundarauya kuzonosvika vachizonomutsvakirawo imwe room yekuti ange achigara ari oga. Saka vaipota vachienda vachinonomucheka mundarauya, and by the time paakazoshaika ivo mukoma vainge vachiti vainge vakasiyirwa rimwe bhaketi, ende takatoriona bhaketi racho iroro ravakasiyirwa naye mundarauya wekuMalawi. Saka ivo vakasiyirwa bhaketi, mukati mebhaketi imomo mainge muine hupfu hwainge hurimo but hwainge husina kuwanda, but hupfu uhwu hwaita sekunge hwainge hwakamixwa nemavhu. Saka ivo mukoma pavakasiyirwa bhaketi vakabva vaudzwa naye mundarauya kuti iye ainge achishandisa hupfu ihwohwo kuti ange achitaurawo nevadzimu vake kana paine zvaanenge achisangana nazvo zvaanenge achida kuti zvinge zvichizogadziriswa, hanzi aingoshandisa hupfu hwacho ihwohwo. Ndokubva atodzidzisa mukoma vedu kuti ainge achazozvifambisawo sei kana achidawo kutaura nevadzimu vake. Akabva azonzi
ainge achifanira kuti ange achizoenda kurukova. Aizoti kana aenda kurukova kuya then obva azomwaya upfu huya murukova, obva atanga kutotaura nevadzimu vedu. Saka mushure mekunge murume uya azoshayika, ivo mukoma vakazongoramba vachingoita saizvozvo zvavainge vakadzidziswa, ende vakabva vatoona kuti zveshuwa upenyu hwavo hwainge hwava kutochinja. Then murungu uya akabva azovaudza kuti ainge achida kuti vange vachimutsvakira umwe munhu uyo wavaifanira kuti vange vachizoshandidzana naye payadhi ipapo. Saka ivo mukoma vakabva vazotsvaka umwe wavainge vachiti ainge ari shamwari yavo, but mushure mekunge vamutsvakira basa, mufesi uya ainge ava kuda kuti ivo mukoma vedu vange vachizotodzingwa basa. Saka one day mukoma vedu sezvavainge vakadzidziswa naye mundara uya wekuMalawi, vakabva vazoenda kurukova ndokubva vazotora upfu huya vakabva vazotanga kuhumwaya mumvura, vachitaura ivo vachiti vainge vachida kuti murume uyu wavainge vachishandidzana naye ange achizofa, ende zveshuwa ndo zvakabva zvazoitika ipapo. Murume uya akabva azofa. Mushure mekunge shamwari yamukoma vedu ashayika, ndopa vakabva vazotanga kurota hope dzavainge vachiti hope dzaityisa. Dzimwe nguva vainge voti hanzi vaimuka vakatoradzikwa pamusoro pemba, vasingazivi kuti vanenge varadzikwa sei pamusoro pemba ipapo. But ivo mukoma vachitaura vanoti ngozi yake murume uyu pavakatanga kumuona, vachitanga kuona chipoko chake, hanzi akauya like nyoka, but hanzi nyoka iyi vakatoiona physically yainge ichitofamba ichitouya yakanangana navo. Ivo kuti vange vachitiza vanoti vakatadza kutotiza kwacho, but nyoka iyi ndopa yakabva yazotongo disappear. Saka kubva nyoka yacho payakadisappear, ivo vanoti ndopa vakabva vazotanga manje kumuona non-stop. Hanzi dzimwe nguva vaitoti paya kana vakamuka pakati peusiku, ndopa vaibva vazoona kutoti murume uya anenge atori busy achitoshanda like maduties ose awo ainge achiita, dzimwe nguva achitobika chikafu murumu mavo imomo mukoma, vachitoti ainge achitobika pane chimwe chiprama stove chavo. Saka ivo mukoma pavakaona kuti vainge vava kupfukirwa nemweya wemufi, vanoti ndopa vakabva vazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachitsvaka n'anga yaikwanisa kuzovabatsira kuitira kuti vange vachizodzinga mhepo mweya wemurume uyu. Saka vakabva vazoenda manje kune imwe n'anga iyi ivo vakati yainge ichigara kuOld Tafara. Saka n'anga iyi yainge ichinzi yainge ichibva kuMozambique, but ainge akauya kuZim kuti ange achizobatsira vamwe vanhu. So mukoma ndokwa vakabva vazoenda ikoko, vakabva vazotanga manje kutaurirana nen'anga iyaya. Saka ivo mukoma vanoti ndopacho pavakazopiwa chikwambo kun'anga ikoko, but at that time vachinopiwa chikwambo ichi vakangopiwa elucky charm, mafuta aya elucky ndo avakapiwa. Saka vakanzi mafuta ekutanga avainge vachapiwa elucky ainge ari ekuti vange vachizokwanisa kuwanawo basa riri nani, zvekuti murungu wavanenge vozoshandira anenge achingovafarira. Zvekare vakabva vazonzi mushonga iwoyo wainge uchazoita kuti vanhu vane mari dzavo vange vachingouya kuna mukoma vedu vachingovabatsira. So vakabva vazopiwa mamwe mafuta awo avakanzi vanenge vachifamba nawo. Saka kana vachifamba nemafuta iwayo kunenge kuri kuitira kuti vange vachingosangana nemanake chete. So vakabva vazonzi vainge vasingafaniri kuti vange vachienda kurufu for a year, worst of all kana kuri kunzi inenge iri hama yavo inenge yafa, vainge vasingatombofaniri kuti vange vachisvikako. Saka ivo vakangoti pavakanzwa zvichinzi for a year vainge vasingafaniri kuti vange vachizoenda kurufu, especially rufu rwehama, vakabva vangoti sezvo mumhuri medu vanhu kufa munhu aizotofa nekuda kwekuti munhu anenge atochembera. Saka he never thought kuti mumhuri mainge muchazofiwa like mafiro akazoita vanhu mushure mekunge vatora mafuta aya mishonga yacho iyoyo. Uye zvekare vainge vakanzi vainge vasingafaniri kuti vange vachizodya chikafu chinenge chakapora, uye vainge vasingafaniri kuti vange vachizodya
kana zuva ravira, uye vainge vasingafaniri kuti vange vachizobuda panze kana zuva ravira, ende vainge vasingafaniri kuti vange vachingorara kwose kwose. Vaitofanira kutoti vange vachirara panzvimbo apo pavanenge vachiloja, pamba pavanenge vava kuloja ndo pavaifanira kuti vange vachizorara each and every day. Saka ndo mhiko dzacho idzodzo dzavainge vakapiwa. Saka ivo vakatiti havana kana kumbogara vakafungidzira kuti mumhuri mungazofiwa, nekuti kwedu I can say kuti mhuri yedu yainge isina izvi zvekuroyana. It was a clean family. But mukomana zvakazoitika ndezvekuti in our family tine kamwe kanzvadzi kedu kakazotanga kufa, ndo kakavhurira vamwe vose ikako. Saka ndo kainge kari ka last born mufamily medu. Saka she was our sister but from the second family. Saka iye ainge achiri mwana mudiki chaiye. Saka nerimwe zuva akangoona nyoka. Saka akati aona nyoka kudaro ndokubva angofenta, ende zvinoratidza kuti nyoka yacho yaakaona yakamutyisa ikamuvhundutsira, because akati aiona akabva akolapsa, akabva atanga kugwina achibatwa nepfari. Saka achigwina kudaro akabva atanga manje kudya rurimi rwake. Akadya rurimi rwake kusvika rurimi rwake rwazvimba. Panzvadzi yedu uyu akashayika mainge muri muna July. So after 3 days, that was when vamwe bamunini vedu ndopa vakabva vazoshayika, vainge vari munin'ina wababa vedu. Bamunini vedu ava vakatongorohwa nemheni. Mushure mekunge varohwa nemheni ndopa vakabva vazongofa zvekare vachizvitsenga rurimi rwavo. Mukoma July akati ava kuda kunopera ndopakabva pazoshayika zvekare vatete. So vakati vadonha vakabva vatanga kuzvitsenga rurimi rwavo. So mukoma vedu ndopavakabva vazouya. But pavakauya mukoma we could see kuti munhu ainge aine stress. Kana kudya vaiti vakapiwa chikafu chekuti vange vachidya vaisadya, vaingochisiya chakadaro. Then ndakazovatevera ndokubva ndazoona vari kumashopu vachitenga chikafu chekuti vange vachidya. Saka ivo vainge vasingatozivi kutoti kutouya kwavainge vakatoita kurufu rwavatete vachida kungobvisa nyadzi, vainge vatotyora mhiko dzavo. Vakazoti zvino vadzokera kuHarare. Pavakadzokera kuHarare ndopavakabva vazofonera baba vachivavaudza kuti vainge vachida kuti nesuwo tinge tichiuyawo kuHarare ikoko. Takabva tazoenda kuHarare kuya tasvika kuya taitofungidzira kutoti maybe mukoma vainge vatitsvakira mabasa, but takabva tatoona kutoti mukoma vainge vari pama1 vainge vachirwara mukoma zvisingaiti. Ende panguva yacho iyoyo kutoti tinge tichinzi tavafidha mukoma, taiti kana tobika sadza taitongobika like porridge chairo, then tobva tatoita vekutofidha. Taitora mugoti then tobva tamanikidza kuti muromo wavo unge uchivhurika. Because so vakazoti ndatambudzika vakomana, ndiri kukumbira kuti munge muchienda neni kuKaroi, because ndokwayainge yava kugara n'anga iya. Takazoenda kumba kweng'anga iya then nesuwo tikabva tazonzi tainge tichifanira kuti tinge tichipindawo mudare macho imomo. So mukoma patakapindamo mudare muya n'anga iya yakabva yatoseka zvayo, ikabva yatoti yainge ichitoda kutopa chikwambo icho chamukoma vedu kune umwe munhu, because chainge chatova ready, chainge chatosimbisiwa kudhara neropa rabamunini vatete nekanzvadzi kedu. Saka n'anga iya yakabva yati yainge yava kuda kutotengesa nyoka yacho, ichida kutengesera nyoka iyoyo kune umwe munhu. N'anga iya payakataura kuti chikwambo chiya chainge chatosimbiswa zvekuti chainge chava kutotanga kutogadzira mari, then vamwe mukoma vangu ndopa vakabva vazoti vainge vachida kuiona nyoka yacho iyoyo kuti vange vachibhilivha zvose zvatainge tichiudzwa nen'anga iyaya. Then n'anga iyaya yakabva yatodana nyoka iyaya. Saka nyoka iyi mukoma yakabva yatouya mudare muya then ikabva yatorutsa mari. Yakatorutsa $100 panguva yacho yainge ichitenga mari iyoyo zvisingaiti. Saka patakaona nyoka iya ichitorutsa mari ndopatakabva tazodecide kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichichengeta nyoka iyi, even though mukoma vainge vachimboramba, but vakazobvuma zvavo. So tose tiri vatatu takabva tazopiwa nyanga. Nyanga idzi takabva tazonzi dzaifanira kuti dzinge dzichizorara dziri pasi pemubhedha, ndokubva tadzokera paya. Saka takazoti tamuka mangwana acho makuseni
ndopatakabva taona nyanga dzedziya dzichichururuka ropa, umwe noumwe akabva atora yake. Saka mukoma, nyanga idzi ndo dzatainge toshandisa kuti tinge tichibaya veukama pose apo patinenge tichifanira kuti tinge tichipa nyoka yedu ropa. So zuva racho rinotevera takatomuka tichitoti tainge tichida kuenda kunotsvaka mapeace job because mukoma vainge vasati varecover, but takati tamuka takabva taona kuti mukoma vainge vasipo pamubhedha and dhoo rainge rakavhurika. Tikabva tati ko mukoma vaenda kopi because panguva yacho iyoyo vainge vachirwara zvisingaiti. But to our surprise vakatodzoka mukoma vedu vakatobata chibhaketi chavo vachitoratidza kuti vainge vachitobva kunogeza ende vainge vachitopembera vachitofara vachiimba. And takabva tavabvunza kuti what had happened, because the night before murume uyu ainge akarara achirwara because at that time vainge vava kuzviitira kana weti uye zvekare vachitozviitira tsvina because vainge vanyanyisa kurwara. But vakabva vati ndapora ini ende tikufanira kuti tinge tichienda kunotenga motikari. Takatoseka paya tikabva tati motikari mari yacho muchaiwana kupi nhai mukoma? Ivo vakabva vati taifanira kuti tinge tichingoenda chete because mari vainge vainayo. Vadaro mukoma vakabva vapfugama ndokubva vadongorera pasi pemubhedha wavo ndokubva vazodhonza. Vainge vaine rimwe zitrank ravo riya resimbi, aya mazi army metallic trunk. Saka vainge vakaripiwa nemurungu wavo, vakarivhura mukoma. Tikabva taona kuti muzitrank racho iroro mainge makazara mari yoga. Saka takabva tazobuda ndokubva tazoenda kune rimwe garage rainge richitengesa motikari ndokubva vatenga motikari yavo. Saka vakatenga motikari yainge iri Peugeot 404. Iyi motikari vakaitenga mugore ra1992. Saka mushure mekunge vatenga motikari yavo hazvina kana kumbotitorera 2 weeks tose tainge tatova nemotikari dzedu uye takangotenga maPeugeot ainge akafanana. Ende taiti pose patinenge tichidzokera kumusha taidzokera tiri convoy, tainge tobata mari, handidi kukunyeperai. We stayed like that, ndingangoti for about half a year pasina kana ainge achimbofa mumhuri. Ndo pandakabva ndazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunorara nehanzvadzi yangu. Ndakarwadziwa pandakaudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kunorara nehanzvadzi yangu, but it was a decision yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotora. Saka hanzvadzi yangu uyu ainge akatoroorwa kune imwe village. Saka ndakabva ndazoenda paya ndichinomuona pretending as if ndainge ndichida kungomuona nemukwasha nevazukuru vangu. Saka panguva yacho iyoyo ndainge ndichifarira hangu afro. Saka ndakabva ndazotora mishonga iya ndikabva ndazoiisa muvhudzi mangu umo. So ndakazoti ndasvika paya ndikatoona kutoti hanzvadzi yangu mumweya ainge ava kutohevha, avanoti masexual feelings for me. Saka nguva yekunorara yakati yasvika, takambosara tichimbotandara. Kubva azoti ainge ava kuenda zvake kunorara, akazodzoka. Ndikangoti this was somewhere kuma 1 am ndokubva azouya mushure mekunge atiza murume wake ndokubva azovhura dhoo remukitchen akatanga kutokurura nhumbi dzake ndichingomuona ndichita sekunge ndainge ndakarara. Tikabva tarara tose. Then akabva azobatira pamuviri. Mushure mekunge abatira pamuviri akabva azozvara mwana, my first born. Mwana wangu uyu anotorwara nepfungwa, but hakuna umwe anoziva kuti, but ndini ndega ndinoziva kuti mwana uyu aripi. Saka ndiye wandinoshandisa zvekare kutopenga ikoko kwaanoita ndo kunondipa mari. Kubva ipapo mukoma mumhuri makabva mazotanga kufiwa. Remember kuti tainge timbori 17. Baba vangu from 1994 to 1996 vakafirwa nevana ivo vainge vachikwana kuita 10. So muna 1999 ndo patakabva tazochekeresa amai vedu. So vose ava vakafa vakangofa muna July nekuti ndo mwedzi wacho iwoyo watakasarudza kuti vose avo vanofa mumhuri vanofanira kuti vange vachizofa muna July. Amai vedu ndokubva vazoshayika. So awa ndo mafiro akaita amai vangu. Amai vangu ivo vakangoti one day vabuda panze vachitobuda zvavo mukitchen mavo ndokubva vangotemwa nedombo. Dombo iri rakatongodonha richibva mudenga ndokubva ratongova kuvadza, but chakavauraya yainge iri iyo nyoka iya. Ende vose vakafa mumhuri vakatongofa vakazvimba rurimi. So at that time mukoma
tainge tava nevakadzi uye tainge tiine vakadzi vakawanda, tichiitira kuti tinge tichizvara vana vakawanda, kuitira kuti tinge tichizokwanisa kuzopa nyoka yedu iyi ropa. Saka by the year 2005 we had wiped out the entire family. Baba vainge vafa, including amai vedu neumwe mukadzi wababa, ende nevana vavo 14 vose vainge vafa mukoma. So mweya yavo yaizopota ichiuya kwatiri. Mweya yavo yaiti kana yauya kwatiri, taibva tazoti kwavari, nhaimiko zvamuri kuuya muchitinetsa, ko hamuna kuzvara here? Then vobva vati takazvara. Tobva tati chiendaika munge muchienda kunogara pamitumbi yevana venyu. Saka muna 2009 ndo pakabva pazofa mukoma vedu vaya vakaita kuti tinge tichizorombawo. Saka muna 2013 ndo pakabva pazofa zvekare vamwe mukoma, ndikabva ndazongosara ndiri ndega nenyoka yedu. Saka mukoma, ndinoda kutoti ndinge ndichirasa zvinhu zvose izvi. Chikwambo ichi ndinotoshuvira kuti ndinge ndichichirasa because chatambudza vana vangu vasikana vose vakadzoka kubva kumamarriages avo, vose vakangomitiswa, uye zvekare vana vangu vakomana ivo havakwanisi kuti vange vachiitawo vana because nyoka iyi ndo inopota ichinorara navo vakomana ava. Saka inovapedzera mbeu yavo zvekuti havakwanisi kuzozvarisa. Saka mukomanashi, ini ndikuda kurasa zvinhu izvi, but handikwanisi kuti ndinge ndichirasa nyoka iyi. Chikwambo ichi chakasimba nekuda kwekuti takachipa ropa uye chakatoguta ropa. You can just imagine kuti panofa vanhu 17. Dzimwe nguva mukoma, ndinokwanisa kutoti kana ndakagara muchechi ndinenge ndava kutoda kutoreurura, ende moyo wangu unogara uchirwadza kana kuri kunzi ndikangoona vhidhiyo remunhu anenge ari muroi kana anenge achinzi akaromba achimanikidziwa kuti ange achireurura. Ipapo vanhu vanenge vasingangodi kungonzwisisa kuti munhu wavanenge vachimanikidza anenge atori nenhamo yake iyo yaanenge akatarisana nayo. Haisi nyore kuti munhu ange achireurura kuti zvechokwadi inini ndakaromba ende handichadi urombwa hwangu, nekuti zvikwambo zvako panguva yacho iyoyo zvinenge zvakatogara pasaidi newe zvichitokuudza kuti kana ukangogara wangoreurura chete, ziva kuti isusu tinenge tava kusakwanisa kukubatsira nekukuchengetedza, unobva wazofa. Seni zvangu inini nyoka iyi mukoma, ndinoti kana ndikaenda kun'anga, dzimwe nguva pandinombonyepedzera kuti ndinge ndichifamba nevana vangu, kana ndikabatwa paya kuti ndinge ndichizotaura chokwadi changu, handikwanise because nyoka iyi inobva yazvozvimoneredza muchiuno mangu kana kuti muhuro mangu umu. Each and every time pandinenge ndichinzitaura, ndikada kutaura chokwadi changu, iyo inobva yatowedzera kundisunga zvokuti ndinenge ndava kutonzwa kutoti apa kana ndikataura chokwadi inotondiuraya. Saka ndinobva ndazonyepedzera sekunge munhu asiri kuziva zvaari kuita, but ndichitoziva kutoti ndini ndiri kukonzeresa matambudziko ose awo ari kusangana nevana vangu. Uye zvekare ndoda kuti munge muchinzwira tsitsi avo vose avo vanenge vachimanikidzwa kuti vange vachizoreurura, nekuti naivo vanenge vakatotarisana nehondo yavo. Nyoka iyi yakatondiudza kutoti vose avo vamakachekeresa vakakumirirai, uye zvekare ikabva yatondirakidza vana mukoma vangu vaviri, ndakatovaona vachitomhanyiswa nehama dzedu dzatakachekeresa vari musango. Saka imuvhi rekutoti rakatondimirira iroro, zvinhu zvokuti zvichazoitika kwandiri mushure mekunge ndazofa, nekuti kana ukagara watora mishonga yeurombwa kana ukangochekeresa, ziva kuti iwewe mweya wako hauzombofi wakawana zororo, nekuti vanhu vaya vaunenge wakachekeresa uchingonoti dii kufa, vanhu vaya vanenge vakakumirira. Madzikoma angu andakaromba nawo ndinogara ndichingovarota vachiti kwandiri, naiweko hauchafi here, unofa rini, tinge tichitambura tose. Saka mukoma, ndiyo confession iyo yandiinayo. Kunyange ndikamanikidzwa sei, handikwanisi kuti ndinge ndichitaura chokwadi, but kana ndakatarisa vana vangu ndinoona kuti vana vangu vari kutambudzika. Ndinewo vana vangu 8. Vana ava ndakavaita nevakadzi vakasiyana siyana. Kana vari sevasikana, sezvo ndakuudzai, havakwanisi kuti vange vachigara kumamarriages kwavo, uye zvekare vakomana havakwanisi kuti
vange vachiita vana. So gore rino takati tapinda muna July, ndakabva ndati zvimwe kuda ndichafa, but mukoma musi wa31 ndakatoseta alamu yangu ndichiti zvimwe kuda ndichafa, but alamu iyi payakazorira pakati peusiku ichiti 1 August ndakabva ndatanga kuyeredza misodzi, because ndakabva ndaziva kuti I have to wait for another year, and I have to wait for another year of suffering. Ndava kuda kufa zvangu ini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo hanzi 17 vari muvhu vatakachekeresa. Zvakangooma hazvo vedu we 14 vana, baba nevakadzi vavo vaviri. Hanzi pataenda kumusha taenda tiri convoy. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi takatenga maPeugeot 404. If you ever owned a Peugeot, you can raise your hand in the comment section. Ndofunga panguva yacho iyoyo ndo dzitoriwo mbinga vachidriva maPeugeot 404 avo iwawo. Strange things indeed they do happen in this world.